Tiri kusangana panapa pa Sly Media TV nepa JCTV Africa. Zita ndinonza Sylvester tafuma nei ndiri kufamba na Jetro. Kwatiri kunoku ndo kunonziko ku Cloverdale. Kunoku kune makakatanwa aripo emaland barons nemunhu anonzi ndiye muridzi wenzvimbo ino arikunziye ndi Petronella Kagonye. Asi vamwe vanhu vari kuti zvokuti ndepa Petronella Kagonye atizvizive. Chatinoziva isusu ndeyekuti inzvimbo yatakapuwa nemusangano kuburikidza na chairman wenzvimbo ine ishi ari chairman womusangano weZanu PF. Kutaura kwatiri kuita iye zvinoizva amusisina munhu arimo, vanhu vese vari munomu muna Mutare Road vakaisirwa mbatya dzavo kunze vakadzituta vachimhanya. Vamwe vari kutaura kuti takatozoita zvokuzongowana zvinhu zvapanze, zvinhu zvatutwa mukati medzimba. Pandiri panapa imba yemumwe munhu anove anowana mari shoma muupenyu hwake. Zviri kureva kuti azosumudza structure yakadestroywa ino kana kutenga mazenge ine anenge aedza atsanya adya matemba aseva muto adya sadza nesauti ozodestroyerwa zvinhu zvake izvi. Tauya kuno kuti tizotaura navo tinzwe kuti vasvike pakugara mukati menzvimbo ino zvakatanga sei, kuti vazonzi vazodzingwa zvakauya sei, vachipuwa nzvimbo vakanga vanzi ndo pamuchagara zvachose here kana kuti vakanga vaunzwa kuti temporary. Izvozvo tichazvinzwa patiri kupinda mukati menzvimbo yese ine yeroad yemuna Mutare Road. Tiri kuno ku Cloverdale tichinzwa vanhu kuti vakanga vanzi muchagara sei uye kusvika riini. Nzvimbo yatiri inei iri pa next door kana kuti adjacent to Erasmus Park. After Erasmus Park tichienda muguta reHarare muna Mutare Road ndo pane mabvazuva. Zviri kureva kuti nzvimbo inei haifanira kunge ine masquatter nekuti iri kutarisirwa senzvimbo inogara vanhu vane mari dzavo. Regai tinzwe kuti veruzhinji vanoti kuti marenge nekubviswa kwavakaitwa mukati menzvimbo yezvinezvi. Chasara mukati menzvimbo ino angove mashelters chete anoratidza kuti paimbove nevanhu asi vave mumugwagwa. Makasvikirwa sei nevanhu vakauya vachisikopunza pamaigara? Vanhu ava vakaita madhezi vachiuya vakambouya kukauya tractor ichiputsa dzimba dzekutanga idzi vakadziviswa nevanhu vakadzokera. Vabva tractor vakauya mamonya akahai uri mamonya yacho. Vamwe vari mukatimo vakatovaziva kuti vakabva kuEastview, vanhu vanotongogarawo zvavo vasina zvekuita. Mamonya iwayo robva vauya vatanga kurova vanhu. Handiti kurova vanhu kuti kana muti here kuzoputsa hamuyi here muchiudzawo vanhu kuti ndo zvakainga munhu. Handiti wandimotanga mapa vanhu warning ndo tauya kuunganidza kana vanhu mumbichana tauya kuzodai. Handiti ka vanhu vonzwisisa motone vanhu vanotonzwisisawo vanoto vakatoendawo kuchikoro. Handiti vovaudza vanhu ndo zviripo vanoti ongoya nemamonya votanga kutongorova vanhu. Zvino vanhu vanoresista vanotifunga kuti pamwe mabhogasi kana ematsotsi kana imbavha vozi vanenge vasina kana chekutaridza izvo zvati Sly Media television takuona izvose nemotikari. Handiti ka hapana pamunombotiitira chibhogasi vozi ndeye chitoziva kuti Sly Media iriko inoita zveinozi. Handiti saka kana munhu angouya aringori musivhirieni saizvozvo ongotanga kungopotsera vanhu zvidhina otanga kurova vanhu. Mumwe mukuru wedu wemastenzi momumu hatichatauri zvedu nezita asi vanhu vese vanotozviziva. Akatemwa nechidhina tunzi iyo motikari. Handiti ka akatemwa nechidhina paya akatokanganisika akatozvimba musoro uno haudi kukanganiswa. Handiti saka izvozvi ipapa pakuti zviriko here hurumende yedu tinoida. Handiti mukana ndakatopfeka women's league. Handiti ka mutungamiri wangu ndinomuda. Handiti ka ende ndinotoziva pekutovhotera ende handimurasi asi sitakutochemawo kuti izoni isusu tabviswa right hatina kwekugara. Handiti mumwe mwana wedu wemukati imomumu akatofa akasiya mukadzi wechidiki nevana vatatu. Akafa akapfurwa ndendisipo hangu pazvakaitika asi akatopfurwa nemapurisa iwa yanga auya. Kana tichaziva kuti mapurisa acho mabhogasi here kana mapurisa kwayo hatizvizivi. Handiti ka because vamwe vacho mapurisa ndonzwa vachotaura kuti isusu tahaiwa. Saka tisaziva kuti kuhaiwa kwacho kuhaiwa kwokuti munongopfekedzwa maunifomu here kana kuti moita sei. Handiti isu hatina chatichaziva.
Asi tiri kukumbira kuhurumende yedu kuti baba vanotaura pese patinoenda kumusangano kuti izvoni ukaona uchirota uchipwanyira munhu paakavaka mukautengese gumbezo iroro ndozvandoziva kuti baba vangu vaED vakataura izvozvo tiri kuchivhu patakaenda kumusangano handiti musangano kwese tinoenda ende vazhinji vanotoziva kuti vhoti yavo munenge mazara maZANU-PF chete hakuna mumwe munhu asiri weZANU-PF makadzi zvotori nawo eZANU-PF handiti munhu wese ari mumwe ane kadhi rake reZANU-PF marigari yatinawo usamuona kubvira mutora zvakaitika ndakamana kangopfeka baba wangu kuti nyange vanotora mapikicha kana vanotora chii kana vanorekodha vachindoona ndakapfeka chii handivasiye handitika asi tikushema kuti baba unewo zvataitirwa izvi panapa patiri panapa patara matsotsi anopfuura vana vedu vari kuenda chikoro takavanyoresa paruwa primary saka izvi tinodziwana kupi mari inini kwendei ndichishanda mukatumu handitika ndichishanda paprivate school saka private school yacho yapwanya handisina basa handina kwandichaona kuti mari vana vangu mumwe wacho uyo ane 8 years ari papo handiti ndiye mudiki anga ari paruwa primary saka ndotangira kupi saka zvinoona kuti vanhu vakakuri muri kuita sei muri kuenda kupi tiri tongori ipapapa ini fanira sena handina kana kokuenda handina kana mari handipe handipinde kana mubhawa handina kukwanishatora kana mari yekuti ndotora kupi saka chichemo chandotoisawo kuna baba wangu kuti baba honaiwo zvataitirwa muri dziri kuchema vane mariwo zvavo vaine mari dzavo vari kungoonekwa nekuenda handitika vamwe vari kudaidzwa nehama dzavo vamwe vari kuti sasa chinoziva kuti zvinhu zvangu izvi marara angu ese kubva apa kunobuda uko marara angu ese ndonoaisa pamba pani yangu ndikaenda kumba kwehama yacho ipi yandinoenda kunoisa marara ese aya handiti saka isu tinochema kuti baba hapana here kumwe kwamungatiisewo kuti onge mungotiverengawo nhamba mungoti tichigara kana ndinyangoti tikati tagara pabani patinoziva kuti tagara pabani pari pemanent panobvumirwa pacho kuti tigare isusu nekuti izvoni pekutanga isusu takamboziva kuti hamene zvezvesocial media zvenyu ndimunozviziva makadzidza kutaura kuti izvoni nzvimbo iyi ndeyemaChina chii chinonzi China munyika mangu muZimbabwe kuti ini ndo muZimbabwe ndonzi shayiwa pekugara muChina auya agare adevelope panyika pangu ndizvo amenoka imi ndima makaudzwa izvozvo tinozwa zvichingotaunzi pasocial media pari kunzi nzvimbo yamuri kugara iyo ndeyemaChina chinjino unoziva kuti vachipikisana vacho vakuru vacho ivavatika zviri nani kana vachida kuti iri nzvimbo asi iri kubvumira kuti vanhu vagare handitika ngavatitoiti vana vangu vanichitei vakataura nesu kuti chitei kanzatu kati nzvimbo dzenyu dzinoita 20,000 kana dziri kuita 23 hameno ma1000 handii munoaziva vochiti mumwe nemumwe ngachibvisa agana kuti 50 pamwedzi kana kuti 20 pamwedzi kusvika zvakwana mari yacho iri kudiwa hatina chatairamba saka ndikuti baba tachema panengasini zvangu inandira kwekuenda mama vakamarooms mangani baba mama nenguva yakadii muchigara ipapa tine urombo nazvo tenda kugara ndinane 2 years ndiri ipapo vana vangu ndo vatinoti voenda kupi vana vangu ndoita seka ndakatasa vana vangu ndoita sei sorry vana vedu vari kufa vari ipapo kubatanzwa nekupirwa zvinhu zvacho tikatakurirwa tikasiiwa zvinhu kudongo kanonoka kusvikaona zvinhu zvacho hazvisina kukwana apo marara painhasi ndaruma padzimba pane poropati yangu ipapa anje hapasi kutonora here matsotsi vakutotora advantage vachisvika vachiti vasina kwekugara uyai kana tiende nemi munoona mungotogara kana 2 days muchitsvaga kwekuenda ndarara ndichingoshungurudzwa nematsotsi anenge achingofamba usiku hatichaziva kwekuenda sorry zvenyizvo gogo tiri kuona mamunhu wechikuru iye zvinezvi muri pano panze muri kurwadziwa zvakadii nekupunzirwa dzimba kwamaita nokuisa zvinhu panze kudai kuchitonhora muna Joni? Tiri kurwadziwa zvakanyanya zvakapfurikidza zvokuti pamwoyo pangu kana kutofema chaiko handisi kukwanisa, ndiri kuzwa kuzaridzwa nekubatikana nezvakaitika. Ndiani wamuri kublema imimi?
Inini semunhu ari pasi ndisingazive kudongorera zviri kumusoro nekuda kwekuti isusu tikanzwawo nenzeve dzedu kuti pane paita mukana panokwanisika kugara, asi pari pemusangano wedu unonzi weZANU-PF watakatsigira kubva tichikura kusvika nanhasi, ndo musangano watakamira nawo. Saka taifunga kuti taberekwa nababa wedu uye tiri mumbereko yababa vedu uye tiri vana vavo. Ndo chishuwo chemoyo ichocho chananga chifungidzira kuti tiri muna baba vedu. Saka tiri muna baba vedu vanokwanisa kuuya kwatiri vana pamakagara apa hapasipo, vane vaduku vavo vavainawo vavanokwanisa kutuma, asi vanoziva isusu kuti tiri muno nokuti kwakaita misangano nemisangano kukauya vakuru vanobva kumusoro vakauya vachiti tigarai. Saka izvozvo ndo chitsigiro chatinacho. Saka tiri kurwadziwa kuti baba vedu ndi baba vedu here, tiri vana vavo. Zvino muchaita sei uye muchaenda kupi? Inini ndakagara pano parodhi, handisi kuziva kwekuenda nekuti ndine mudziyo, handina mari yekuti nditakurise zvinhu zvandinazvo, uye zvakare zvinhu zvandanga ndinazvo zvatokamuka kubva mune zvandanga ndinazvo. Uye pandakauya isusu takanzi tiri kupiwa masitendi emusangano, hatina kunzi tiri kutengeserwa, asi kuti munewo madevelopment anoiswa munzvimbo ndiwo ataibhadharira tumari itwoto kune vakuru vedu vanga vari kufambira nyaya dzedu dzenzvimbo yatakasvika kuti tigare. Mama nengo yakadi muri pana? Inini ndakauya end of June kusvika izvozvi. End of June gore rakapera. Tinotenda. Pamama makagara mapuwa masquare meters mangani? Inini ndanga ndine 15 by 20. Saka izvozvi tichitarisa manga madeveloper chii pastand iyoyi pa 15 by 20? Pa 15 by 20 ndanga ndine 2 rooms yandanga ndinayo netoilet nekachikwere kangu kazumbu kehuku, ndikanga ndarima mavheji angu, ndikanga ndaisa nzimbe dzangu, ndikanga ndaisa michero yakasiyana siyana panzvimbo iyoyo. Tingati marasikirwa nemari yakawanda zvakadini kudevelopa kwamama ita pamba ipapo pamazonzi chibvai? Ininiwo ndakabatsirwa nemwana wangu kuti ndiwake. Inini ndinoverenga kuti mari yangu yaaiverenga ndichimubvunza kuti wakandibatsira kusvika apa, wakawesta mari yakaita sei? Akandiudza kuti ndakabhadhara mari inosvika 3000 kuti mugare pamuri ipapo, kutakura transport nekukusapotai zvese yasvika pa 3000. Dai maiwana mukana wokutaura napresident vanova ndo mutungamiriri wemusangano uye vari first secretary weZANU-PF, maivati kudii nedambudziko ramasangana naro nhasi iri izvo zvaitika muri pasi peumbrella yemusangano? Inini ndichiona baba vedu, ndaitaura nababa vedu ndichiti, nhai baba, tiri vana venyu, hatina chatinacho, munotiitirei nematambudziko atinawo kudai, tichisvima musodzi uye tichigara musango sezvatakuita kudai, uye tichivimba nemi kuti muri baba vedu. Ndo mashoko ivavo andida kutaura nababa. Kuna amai vanonzwira vamwe vakadzi? Kuna amai ndinoda kutaura ndichiti, nhai amai, pese patinenge tiri munotidedza uyai paGoromonzi 10 off tigokudzidzisai kune zvidzidziso zvawakama, tichivimba kuti tina amai vedu. Saka nhasi amai toita sei? Tiri kusvima musodzi. Ndiri kutaura nagogo ani? Muri kutaura naSekai Katandika. Tinotenda gogo Sekai Katandika, maita basa nekuti kutaura nesu. Maita basa. Kane dambudziko rekupwanyirwa dzimba dzataigara. Tauya muno mugore nemakore 2 ndauya muno. Nemakore 2 ndauya muno. Saka ndaenda developer ndaisawo 2 rooms yandaisa nditi ndichagarawo, asi takazongoona ma eviction order auya aine 3 days notice kuti chibuda imomo nzvimbo ndekwakagonye. Saka hatina kuziva, maishanda futi dzairidzwa munomu dzichiridzirwa isusu matiyegasi tichikandirwa pamazuva ataimhanyisana nevanhu vavo. Tichitrai kumbodifendawo kuti tingazvidifende but zvakaramba. Dai mama muchikwanisa kutaura na Kagonye, mainge muchiti kudii kwavari? Dai kuri kunzi vaizoti ramba henyu muchigara asi ndipei mari, makambowana mukana here kuti muwane mutaurirane nawo, kuti vatungamiriri venyu vataurirane nawo kuti heta zvinzwa kuti anga aripo haaziye, imi ndimi muridzi, toita sei kuti tipfuurire mberi tichigara sevanhu vemusangano mumwe chete? Taitokumbirawo kuna vakagonye dai vakakwanisa kuuya kwataive tiri isusu, vakadzoka kwatiri vanhu isusu, vakataura nesu kuti vabereki magara nzvimbo inove nzvimbo yangu, saka
ndinoda zvakati nezvakati nezvakati, zvinhu zvataigona kunzwisana navo toona kuti tinomisikidzana sei. Kana vachitipawo matems ekunge tichibhadhara, taikwanisa kubhadhara tine matems ekuti tinobhadhara zvakadii. Iye zvinezvi muri kuenda kupi? Izvezvi takatobvawo mune dzimwe nzvimbo, hatisi kuziva, takaenda kuSolomio ndokwatakaenda, ndokwatiri kugara. Hatizive kuti zvakamira sei. Takangonzwa kuti kune nzvimbo dzakanominatwa dzinenge 8 zvoda kupwanywa, saka maybe kwatakaenda ikoko tinogona kusopwanyirwa 40. Saka hatisi kuziva kuti tichararama sei munyika muno. Taikumbirawo kuti dai kuri kuti tawana vakuru vanokwanisa kutibatsira, vatibatsira vatipowo pekugara, because hatina pekugara. Tiri kuchema semhuri yemusangano weZANU-PF. Imimi ndiani wamuri kublema pachiitiko ichi? Apa ini ndinoblema ivo vakagonya, sekuti havana kunge vachiuya kwatiri isusu vanhu. Ava vakatipa ava tikavapa kuti tingavableme, hativableme, vaitotibatsirawo. Sekuti tikatarisa mari dzataibhadhara dzaiva dziri mari dzavaiti ndeo mari dzedevelopment. Sekuti kana mabhadhara mari idzodzo ndo mari dzichange dzichidevelopa area yamuri kugara. Ane maona. Pane zvimwe here zvamuda kuburitsa tichitarisa zvinhu zvamakadhistroyerwa zvinowetha mari? Ndakadhistroyerwa zvinhu zvinogona kuwetha zvekuma $800, including madozi, ndingati zvakawanda, material zhinji neproperty yangu imwe yakasara. Ndai ndiri munhu anetreya kuunganidzawo, ndakandatobvawo kwandaibva hangu musha ndichitoya ndizigare muno, treya kuunganidza zvinhu zvangu ndichibatanidza, asi zvimwe zhinji zvakaita sei zvakalutwa. Zvinhu zvakalutwa kwezi patakadzingwa takabva tichimhanya tichitiza mapurisa vakutirova tichirwiswa tichidii. Saka takangosiya zvinhu zvakabva zvalutwa nevanhu, saka hatina zvataikwanisa kuita, takatotiza tichisiya zvinhu zvirimo, zvimwe zvakabiwa zvikadii, hatisi kuziva kuti. Zviri kutaura namukomana? Mukutaura navagatawa. Asi zvinorwadza zvakadii kuti iwe uri mwana womusangano wopanyirwa zvinhu nemwana womusangano zvekare? Zvinondibata zvikurusa, zvinoreva kuti vakuru vedu vane kakutiregerera kavari kuita, asi X wedu ndisi tinovapa X, ndisi tinovaisa pachinzvimbo, X tinovapa. Then kana vakutipwanyira pekugara hatichaziva kuti todii, hatina kwatinokwanisa kugara. Tichagara mumuti here, tikagara pai, hatikwanisi kugara mudendere seshiri. Tinotodawo penu pekuti togara tovakawo, toitawo zvatinoita, tichichengetawo zvifuyo, vana vachienda kuzvikoro. Izvo ndine vana vangu vaviri vakatokanganisika. Ndakatozosvika pakuvaendesa kumusha kuna nambuya vavo kuti vakwanise kunge vachigara ikoko vachimbobatsirika, asi handani kana mari kuti vaende kuchikoro. Izvezvi zvimwe zvinhu zvangu zviri parodi panapa ndo zvandatraya kuti ndiwezotakurisa, asi mari chaiyo handisisina, kungoedzawo kuti ndikawanawo wanenge andibatsirawo ndobatsirwa kutakura zvinhu ndiende pandinogara ipapo ndichiona kuti zvinenge zvakamira sei. Zvinowadza zvakadii kurara panze nguva inotonhora nevana? Pakaipa, pange ini ndiri asthmatic, ndiri munhu ane asthma, saka nditori nedambudziko rokutoti zvikatongodaro mishonga hapasisina. Taitine makemesti ataitenga mishonga mudhuze medu imomo, zvese zvakapwanywa, saka zvinhu zvatondiomera pakurarama kwangu. Ndototarisa kuti upenyu hwangu husisina kumira zvakanaka. Tine urombo nezvakaitika. Matizita ndiani? Ine ndonzi Gatawa. Gatawa. Ndobva kuMhondoro Mubaira. Tinotenda vaGatawa, tinotarisira kuti pamwe zvichagadziriswa. Tinokumbira hurumende dai atigadzirisirawo, vatipowo pekugara. Semusangano wedu watinokurudzira manguva dzese, dai vatikwanisa kuti wandiro pekugara. Vanhu vakapwanyirwa muCloverdale, chiuyai mugare apa, muri vana vemusangano, uyai mugare apa. Tinoramba tichivavhotera, tinoshinga naX wedu, tinoramba takava. Muri kutaura naWillard Mushunje. Nyaya yekupwanyirwa pama muchigara yakusvikisai pakaita sei? Pa 0 point chaipo vana vechikoro, zvidziyo, kwekuenda nesituation nepekutangira upenyu hwaoma. Makava maudzwa here kuti hamufaniri kunge muchigara panapa? Takaudzwa asi notice yakauya 2 days, vamwe vanga ine ruzivo, vamwe vasina ruzivo, vazhinji vanga vasina ruzivo zvenotice, asi vamwe vanga inaro ruzivo. Saka vamwe vakasina vazhinji ndo vakaomerwa neupenyu vanga vasina ruzivo rwenotice. Saka pauya notice imakava mainzwa here? Muri vamwe vakanga vainzwa here? Takazoinzwawo mameseji tatiri mabasa. Saka kuzongoya takazongoya takuda kutorawo zvinhu tiri mabasa, kutorawo mhuri kutsvaka kwekugara. Saka michona zvinhu zvakadai tisina pekutangira kuti tikasike kufamba. Takasvika zvapa road zvimwe hatitina zvinhu zvacho.
especially mablanketi nezvepekubikira ndo zvatisina kunyanya ngoti zvaingounganidzwa tisipo. Aiunganidza zvinhu zvenyu ndiani? Kungonzwa zvekungoona zvakurodhi kuno ndo maona taita saka kutotsvaga zvimwe zvacho. Mamune stand yakakura zvakadini? Idiki zvima 300 square meter. Makaa mabhadhara mari imeme yamarasikirwa nayo? Kubhadhara tingati hatina ngoti kugadzira kwedu kwakangoti zvakaita lot sort of tainzi mayouth kunyanya samishona age yedu zhinji yanga yakawanda kupi. Saka hatina zvatakambobhadhara senge inanina kwakungogara kungoziwo. Hapasina kana mari yamaibhadhara pamwedzi kana kuti kunani? Tisina kunze kwemacontribution ekungoto zvina zvidouziwo zvimapepa zvaingonzi zvichaitwa. Pamama vaka here ipapo pa 300 square meters dzenyu? Tatavaka ma 2 room. Saka marasikirwa nemari yakawanda zvakadini kuvaka 2 rooms iyoyo uye neproperty yenyu inenge yakapwanyika muchibvisa panzvimbo? Round pa 2 room unongoziva inenge ichisketched neproperty dzanzi chidiki around near 1000 and above. Saka munoti kudii kusvikirwa kwamakaitwa ikoko uye nekuzopunzirwa zvinhu maifungidzwa kuti zvingadai zvakaitwa sei imemi? Fungidziro yangu sekuwanda kwakaita population mukusaziva nekugara kwatataita taisa property ndaifungidzwa kuti taizokwanisa kana zano nekusaziva ndo kwakanyanya ngoti takangoya kungoita kugara kwakuriyo magariro aya. Ari kuuya ipapo tiri kunzwa kuti muridzi wepapo ndiye amai Kagonye Petronella. Imimi hamunawo here shoko ramungade kuvataurira rekuti vakutengeserei zviri pamutemo kana mahambe matengeserwa magariswa pachena? Ndo chachiri chikumbiro kana wachinzwisisa sepopulation yawaona iyi kunyanya wana wezvikoro waluza zvikoro pekutangira nekwekuenda dai zviri zvine gwara rakanaka rekuti chichemo chedu chinzikwe waifanira kutibatsirawo kubvawo pavari sevanhu vakuru kuenda kwakuru. Pari kunzi mastands aya ma-commercial stands ema-medium density suburbs. Kana achizenga achitengeswa mungati mungaafodhere because anonzi anotangira pa 800 square meters uye tichitarisa kuti kuno kuti kumabvazuva mastands acho anotangira kuti kuma 18,000 ikoko. Imari yamunokwanisa kubvisawo here? Haikwanisike tichiona hedu haikwanisike paruzhinji haikwanisike saka tangokwanisa kuti kutotsvaga kwekuenda. Zvinomawana kwekuenda? Tisati sofa. Muri kuita sei nechando chiri kwechine vanhu? Tiri kuda kutsvaga kuti kwekuenda kuchitofonera hama nepekuti panokwanisa wanika mari padhuze pekuenda. Chero patangokwanisa kuenda kubva panzvimbo yacho yetiri. Kana muine mashoko ramungada kutaura kuvakuru vemusangano nekuti tiri kunzwa kuti mese muri mayouth panapa, shoko ramungaitaure kwavari kuti zvakadai izvi zvisazoitika zvekare zvingaitwe sei kuti tigarisane zvakanaka? Kutanga tadhireswa meeting usati maenda panzvimbo yakafanana nemeeting inobatika newo vakuru vacho vanobatika. Ndo zvatiri kukumbira kuhurumende. Tiri kutaurawo nanapo? Wilad Mushunji. Ndichawedzeriba kuchema badzi zvichemo chete. Chete ndimasangana nedambudziko rokuburitsirwa zvinhu panze nekupwanyirwa imba. Mama vaka imba yakakura zvakadini? Ndakandideti. Tingade kutanga kuziva kuti stand iyo makamboiwana sei? Stand takaita dzekutenga. Makabhadhara mari? Takabhadhara 50 years. Ndobva mapuwa masquare meters nakari? 250 square meters. Imi maibhadhara kunani imi? Imbogara ipatsi pamachao ipatsi? Takabhadhara kune vaita zvemastendi. Ndivanani vanengodzi vari kuita zvemastendi vava? Vaititungamirira. Vari vemusangano, chairman chairlets neguravo. Pakambotaurika here nyaya pavaikupai kuti panapa tiri kugara temporary kana kuti zvichazofamba sei? Nyaya dzaimbotaurika here muchiri kutanga kana kuti maitonzi ndo wamusha wenyu wamuchapiwa matitle deeds? Ndo zvavaitaura kuti tichapiwa matitle. Sanhasi uno zvazoitika izvi muri kunzwa sei? Ini nechekunyanya kungirwa todinawo nevana yekuti taikandirwa matiegas tiine vana. Ndine mwana mudiki uyu akatokanganisika, ndofunga pawakatanga kuuya vakatikandira vakadzoka zvefuti pese vaingotikandira matiegas. Zvino zviri kunyanya kundibata kouya vana vechikoro chaivo vanga vavhura musi wa13 tabhadhara maschool fees kureva kuti vana ivavo vakanganisika. Tiri pakati pemwedzi hapana kwandirogona kuwana mari. Apa ndiri kuda mari yerent, ndiri kuda kumari yeschool fees saka zvadzosera vana vangu kumashure. Saka izvozvi muchaenda kupi? Ndanotsvaga kumba kuSolomon.
asi vana vasikuenda kuchikoro. Imi muri kublema ani panyaya iyi hongu muri kuti maibhadhara mari kune vatungamiri vemusangano. Imi muri kublema ani adhiriza zvinhu zvenyu here kana kuti vakakupai Vakatipa mastenzi dai vakatibudira pachena kuti takadyiwa zvingadai zviri nani nekuti ipapo vaitotibvisisa futi $5 ekuti tinzi tiri kuenda kukoti yaloya. Saka mari iyoyo ndaigona kutowedzera pafizi yevana. Ko iye akahwina wachona haataurike naye here zvekuti ati imimi pamakapuhwa apa hongu ndaandisipo asi imimi chibhadharaiwo mari patsva kwandiri nekuti muri pane zvakambotaurika pamusangano kana pairiko yakapuhwa? Hapana, isusu chakachitori chishowo chedu kubva tichinesa ndikati dai anga ari mumwega aingotishedza semusangano totaura naye kana aida mari taigona kungomupawo mari yachona iyoyo yaaida. Ndocho chaiva chishowo chedu. Ngati marakutirwa imani yakati nakupadzwa kwemazoni zvenyu amanga mavaka. Mari yakati ndo yatirasa. Tichitarisa pazvinhu vaibvisa mega here zvinhu mumvumba vasati vapanya kana kuti ndo vaivirisa lega vaibva sei? Inini vachiri kumusoro kuno ndandiri kuzasi ndakatsvaga vanhu kandibatsira kuti tipise zvinhu. Nopakuita tikurumidza handi ndo panopfanyika chimwecho. Imi hamuno here zvimwe zvakapfanyika nekukurisa zvinhu hanyamanya? Zviripo, ndakashayiwa zvimwe zvinhu madhozi mabheze nekuti vanhu vakabva vatanga kuuya vachitorawo zvimwe zvinhu. Saka handina kuzowana zvinhu zvangu zvese zvandanga ndinazvo. Kuti zvinhu zvakadai zvisaitike mufungidzwa chii chinokana kuitika? Dai hurumende yedu yagona kungotiudza chokwadi kuti pamuri kugara apapa hapasi penyu tisati tanyanya kugara nekuti ini ndatova ne2 years ndiri muno. Muri kureva here kuti hapana eviction order yamakatanga mapuhwa musati manzichibva ipapa? Yakaita 3 days chete. Takapiwa 3 days yakauya musi wa12 musi wa15 kubva vauya. Saka muri kurwadziwa? Tiri kurwadziwa kuti vakatipawo 3 months takagadzirira zvinhu zvedu. Pamwe taiwanawo kwekuenda kana kuti dai vakauyawo takataura navo takavapawo mari dzavaida zvainge zvirito munanda. Satoti munhu akaitira munhu utsinga? Ndizvo chaizvo. Nadhokasi Mukungu. Tinotenda nokurukura unozivo pano paTV. Tinotenda. Kuona vanhu vakazara panze, mbatya dziri panze padhuze pepamugwagwa pano muna paCloverdale muna Mutare Road. Zvakafamba sei kuti zvizosvika pazvave nhasi uno? Right, maitiro azvakaita panapa ndewekuti murizivo panapa inga yana mapepa epanapa anonzi Petronella Kagonyi, Honorable Petronella Kagonyi. Vanga vambe vari minister. Saka paripo vakasungwa ndobva vaenda kujeri. Vaenda kujeri vakanoita gore rese vasipo. Vasipo kudaro chairman Bums na chair lady nemamwe vamusangano vakatanga kuchizotanga kutengesa nzvimbo iyoyo. Anga ato-developa aisa matara, mutori nematara mumigwagwa yese. Ivo vakazotanga kutorera vanhu vachiti uyu pamwe achadzoka kujeri ega tichiita se tichisa vanhu. Ndobva vatanga kuisa vanhu, vaisa vanhu as little as $200, $300 vachiisa vanhu, vachitorera vanhu mari, vachitorera vanhu mari. Ndo zvakaitika. Then yanetsa nyaya yataurika uyu azodzoka. Takagara musangano musi wa24 May paparty office. Vagarwe vakauya. Mai Mudzerengo wangu resident minister vakauya vakaadresa vanhu zvikanzi no panapa tikunzwa vanhu vari kutaura ndakawiswa nachairman Garwe ndakawiswa nani vakataurira vanhu pachena zvikanzi anoti akaunzwa naGarwe pano kana namai Mudzerengo kana nani womusangano tati ndikutaurirei nhasi kuti mese bva maita se mabva pano takurai zvinhu zvenyu hapana munhu achauya pano ndatotaura naPropo Harare kana akuuya muchadzingwa Sembo saka chigara maenda musati maenda. But vanhu vakakondinya chairman Bums na chair lady Sheri Chapwanya nana Samtoko vanga varimo vakakondinya kuramba vachiita se vachitorera vanhu mari vachingojuta vanhu mari taiwa musangano unokusapotai aiwa zvichaformalizwa aiwa zvicharegularizwa tataura navagarwe zvicharegularizwa tataura navagarwe zvicharegularizwa vachinyepera vanhu vachitorera vanhu mari ndosaka vanhu vakazowanda kudai kuramba varipo. Nyaya yetsvina iyi yamaita iyi ukaona paugere uchingori paugere wabva wangoitira tsvina ipapo kurasa bhodhoro dzese zvikuitira tsvina ipapo hazvidakidze unhu hwakanaka. Nyaya yetsvina ngatisiyanei nayo ngatitorei marara anobva anochengeterwa kwelongoti pese pese watorasa ibva wapati zviri padhuze newe setsvina unochiisa mupini.
President vari kuti maguta edu ngaachene. Nezuro takanga tiri kuchitungwiza tichiparura chirongwa cheoperation chenesa chitungwiza chekutakura marara, tichasvika muruwa nekwese kunana marondera kusvika tapedza nyika yese. Chatiri kuda chingudi vana vamunanganga ndechekuti tigare muutsvene. Utsvene hunoreva kugara pasina tsvina, nekuti pachirungu chinonzi cleanliness is close to godliness. Handi ndizvozvo utsvene nekushaya tsvina zvakafanana. Munhu anogara mukushaya tsvina ane utsvene maari. Zvirwere zviri kutinetsa zvana korera zvemanyoka izvi zvinobva mutsvina. Tangokanda marara pese tichiteera. Vamajuru vakambouya svondo rapera pamberi pano paClovedale tavatuma vakasikotaura nemi, vaine ruzivo rwakazara rwataurwa naChairwoman kuti munombonyora munombotaura zvinozoferefeta, kuti pane vagere pano vari kuti vakaunzwa naGarwe pano, vakaunzwa naProfita Chairman weMashona District pano paClovedale pano. Musanyepera vanhu. Handina munhu kana hwiza kana mbeva kana gonzo rigere pano randakaudza pano. Ndichireva zvokuti munhu akauya pano achiti hazina chairman enda kuClovedale nhasi, tanga nhasi, nekuti propo Harare Prof ndatovaudza udzokere kwawakabva. Comrade Kagonyo vagera apa vane mapepa epano. Comrade Irena vagera apa vanyagwira vane mapepa epano. Women Speak Irapo ine mapepa epano. Vane murungu anonzi Jeremy Bruce ane matitle deeds epano. Ivava vanhu vari vana avo, ivo vanhu vatanzi tigare navo pasi isu vekuloko government tise order pano. Pfurai nyumberi mama. Saka nyaya iripo aiti kana mawanda mukawandisa kudai government inogona kuzoti vanhu vawandisa. Saka gatichizviregurarisa because mavhotsi ndo munyati yavanga vainayo vachiufisa vanhu. Imi ndiani wamuri kublema panapa, phazi ravanhu kana kuti aipa vanhu? Aipa vanhu, vaipa vanhu kuti vaipa vanhu vachinyatsoziva, ende vanhu vakaadreswa pamusangano vakanyatsodzwa pajekerere kuti apa pasi penyu pane vanhu vane mapepa vapo musaende ipapo. Vaipa vanhu ndo vanhu tiri kublema. Pane zvaitwa here kuti ivo vaitorera vanhu mari vachiziva kuti nzvimbo yavo haisi? Tiri kuziva kuti zita iri rinenge rakunzi maland barons nekuti vatora nzvimbo isiri yavo vachitora mari zvine ukopokopo kuvanhu, zvine huori zvinova zvikurambwa zvakare napresident kuti ava vanhu vafanira kunge vaine huori mukati menyika. Imi munotiwo kudii? Vanhu ava vakatosungwa, vanotori nenyaya dziri makotsi nenyaya pano, asi vari kutiza vanga vagadzira kanenge kaami kavo imomo kekuti kakatoone zvombo zvekutoputitsa kana mapurisa kuti vazodzimwa namapurisa vakaitorwisa mapurisa anga munenge no going area. Vanga vane kaami kavo kaitoputitsa zvombo vachigadzira zvinoputika vachiita sei, nokanga ine masoja here kana kuti mapolisi officer amene vaivabatsira kugadzira zvinhu zvavo. But vari pabheo vana izvozvo, vari pabheo nenyaya yepana. Kuti zvisaitike zvakaitika izvi tinofanira kuigarisana sei mukati menyika ino yeZimbabwe, especially panyaya yeland uye nemaland barons? Nyaya iripo ndekuti muno muZimbabwe nyaya chinhu kana chatanga moto kamperevere kanopisa matanda mberi. Pavakavataurira Chairman Garwe vachiuya vachistopa vanhu kuti musapinde imomo, paifanira kunge pakatorwa action ipapo vanhu vanga vasati vambowanda, vanga vari 21. Gerald sasa akauya akatotora news maklipi vanawo musina vanhu vese vakawanda, but vanhu vakaramba vachiuya vachitarisa vanhu vachiuya, vanhu vachiona vanhu vachiuya. Saka munhu akaita mistake yaaita inofanira kukatwa at once. Tiri kuti here vanopwanya vanove vemutemo vakanonoka kuuya kana kuti vakanonoka kusunga vanhu, kana kuti ava vairamba vachipa vanhu ndo ane mhosva apa ndiani? Vairamba vachipa vanhu vane mhosva, but vakanonoka futi kusungwa nekuti kuripoterwa vakabvira vachiripoterwa kudhara kuti vanhu ava vari kuita vari kupinza vanhu. Zvaizikanwa kana zvagarirwa pamusangano, vanhu vakuadreswa, inyaya inenge ichizikanwa. Saka there and there vaifanira kugara vakavastopa, vakatovamisa, ndo vanhu vari kusvipisa musangano. Vanhu vaitemba naani ava?
avaitemba naye handinyatsoziva asi kana paitwa name dropping paitaurwa zita rani kuchichidzira vanhu kana kukadzikisa vanhu haana bams chairman bams achisapotwa neDCC kana Comrade Selemani ana Ben Chivandire ndi deputy secretary local government. Saka anofunga aizovashingisa kuti sisi kune government pane zvatiri kutaura tichidi ini nyaya yekuti vanhu vaitorera vanhu mari. Tichienda kumberi imi muratidza kuti mune information yakakwana uye mune nhoroondo yepanapa. Tingaite sei going forward kuti musangano usasvibiswa zita nevamwe vanhu vanenge vari mukati memusangano imo? Vanhu vari pano vazhinji vesa havasi vemusangano but vakuhwanda nemusangano. Munoziva sei kuti havasi vemusangano? Nekuti kana nyaya yataurwa pamusangano tinofanira kuteerera zvataurwa pamusangano nemashefu edu vakuru vedu vakauya katiadresa pamusangano zvavataura ndizvozvo. Tikazoti zvataurwa nekuseri zvazvekuback door zvisiri zvakataurwa pamusangano nekuti izvo zvanonga ndiri kutaura zvakataurwa pamusangano naagarwe nemuromo wavo, resident minister nemuromo wavo, vese nemuromo wavo vachiti ibvai. Saka vanhu vakauya vakutaura kuti musangano ndo vari kutosvipisa musangano. Saka eviction order yakauya 3 days before demolition yatanga, haizi surprise kuvanhu pamusaka pekuti vanhu muna May vakanga vaadreswa musangano? Not only May, even before May a month ago vakatomboadreswa vakaramba kuti ye 3 days yakazova effective, but kumashure kwese uku manhinga vaipo vairesist vakatombopisa magredha vaiuya kuti chibvai kumashure uku vakatopisa vaitorwisa. Iyi ye 3 days yazova effective ndosaka vakutapuwa 3 days chete inyaya kuti yauya iri effective. Kureva kuti vezvemutemo vakanga vachiziva kuti kuno kune hondo ndosaka vakauya vaine mapuma nemariot gear nechichi. Chokwadi vaitoziva kuti hakuna, vanga vatombodziviswa kakawanda, vaidzorerwa kakawanda, vainga vasikatopapinda pano kakawandisa. Kana Ruwa mukaenda Ruwa police station vanotoziva kuti vairambidzwa kupinda pano, vaitorwiswa. Takavaona vakaungana mota dzakawanda kuzara mugwagwa kubva kusvika vakatoona kutoti vakangouya mawira avaingoita nemotokari dzavo diki Ruwa chaiyo yakanga yazvitadza vairwisa. Saka izvi zvazvakaita izvi sei zvazoitwa muna June kuchitonhora? Pane vana vadiki havana mhosva ka? Vana vadiki chokwadi havana mhosva, but nguva kana yakwana yekuti vachireacta vaigita, because dai varega kuzvita muna June vaizozvita rini, vairamba futi nguva ichifamba. Aiwa, tinotenda neumbo hwenyu nemashoko enyu akazara neinformation yamuinayo zvinoita kuti tibatsirikewo. Isusu vatori venhau tinouya kuzoburitsa chokwadi pachena kuitira kuti manyepo asarambe achifamba sechokwadi kana kuti chokwadi chibviswe sekunge chakuiswa kunge manyepo. Zita ndikutaura naro ndiani? Ndonzi Reason Chifamba. Takatarisana nekugarisana patsva kunogara kuchitaurwa nemusangano. Iyi munofungudza kuti ndezvipi zvingaitwe nemusangano kuti tisazosangana nesituation yakadai tichienda kumberi? Musangano wedu weZANU-PF panyaya dzekugarisa vanhu so far so good, but nyaya inoitika ndeyekuti pane matsotsi anoda kuzohwanda nemusangano ndiwo anosvipisa musangano, but musangano pachezvawo hauna kuipa. Unokupa vanhu pekugara, vanhu vanopiwa matems ekugara, vari kupiwa nzvimbo dzekudevelopa, madhevelopa achidevelopa, vanhu vakaenda vakataura nemadhevelopers vachibvisawo padiki hazvina kumboshata. So far musangano haupo apo. Handifadi kusvipisa musangano wangu, musangano uripo wakanaka, unochengetedza vanhu, unotoda kuti vanhu vagare ivava kuti vawane nzvimbo idzodzi kupiwa nemusangano. Hanobvisa mari government but kupiwa nemusangano. Saka musangano uri kutipa pekugara, asi isusu tisinoita unjire toshandisa zita remusangano pasiripo. Muridzi wenzvimbo Makuhwa anoti anoda kupaita sei? Pachagara vanhu here, industry here, ifamu rake here, urongwa huri kuenda kumberi ndokuti chii? Apa pamastands mukatosa mutori nemaroads anga atodevelopa muridzi wenzvimbo achidevelopa according vakagonya. Yes, zvinodiwa nehurumende. Hurumende yaiti vanhu hafana kugara pese pese, unotaka kugadzira maroads wadevelopa maroads ese akatoiswa magravel, imwe inge ichitori netara, achita kuti vanhu vagare vazoya pakanaka, achitoisa suwa nemvura, zvinodiwa nehurumende. Saka vanhu vakazoona kuti ndobva vapinda pazvinhu zvake, but iye aita zvinodiwa nehurumende achidevelopa mastand ake nemazvo. Vangatambire here vanhu vari panava tichienda kumberi kuti vanhu vemusangano ka ndo vane X yacho naka kugarisana zvakanaka patsva tichienda kumberi zvingaitika here? Ndimuri mumacircles nemumaleadership kana kuti muri kunzwisisa mafambiro ari kuita zvinhu kuti vanhu ava tisarasikirwe kana kuti musarasikirwe nemavhoti, vanhu ava vapotserwe, nekuti vachizobva panapa vamwe vacho kana vane hana nhete vanenge vakuvenga musangano. Iyi munoti chii? Takatarisana kuti Amai Kagonye vangaite sei nevanhu ava vakagadzikwa nevanhu vasiri kuziva kuti vari pachokwadi here kana kuti havasi pachokwadi?
amai vakagonya havana problem, vanokwanisa kutoaccommodata vanhu ivava as long as vaine mari dzavo dzekuti vabhadhare mastands, because munhu akadevelop, munhu akaisa maroads, akaisa matara, akaisa mvura, saka vakauya nemari dzavo vanovatambira, havana kana problem nevanhu. Patone ofisi here yamaikagonya inogona kutambira vanhu vanenge vachida kutenga mastands mukati menzvimbo ino? Ofisi yavo. Muri kuziva kuti mastands acho akutangira pamari uye anenge ari masquare meters mangani? Mastands aya malow density mukatarisa apo paisabhabha, malow density stands anotangira pa 800 square meters zvichikwira. Tiri padhuze nepanozipa pamabhazuva apa? Bhazuva necountry club. Zvokuti vanhu ivava kuita squatter camp kwanga vaita kuita high density venga vatokanganisa ana mabhazuva nanani value yeland yenge yatodzikiswa nekuda kwevanhu ivava. Aiwa, tinotenda. Handizoti pane zvimwe zvandisina kukubvunzai zvamungangoda kuwedzera pane hurukuro yataita? Awa zvakanaka, asi ndingatokupai zvakataurwa navagarwa vachiadresa vanhu kuti munyatsoziva zvechokwadi zvavo kuti zvakanzi nyaya yakabvira papi, hurumende inomboti, ZANU-PF yaimboti nevanhu. Musazofunga kuti ZANU-PF yaregerera vanhu. Ayo yakavaadresa nemazvo, ikavaudza kuti aiwa chibvai musapinda apa, pane varidzi vapo vane mapepa. Aiwa, tinotenda zvikuru nokutipa umbowo neinformation yamatipa panapa. Ruzhinji runove runojekerwa nemamiriro ezvinhu pano paCloverdale. Aiwa, tinotenda.